mazimbabwe ka statement kenyu aka kekuti unoposta picture obva wati kufunga kwako anzi vamwe vari kuti ndiye vamwe vari kuti haasi makambokaona kupi shuwa nai angu inini handiunyepera ka mwana wehanzvadzi yangu ka ndoda kuti uzvinzwe nhasi anditi ubva waudza vamwe vako indasarenda nemi mazimbabwe indasarenda anzi vamwe vari kuti ndiye vamwe vari kuti haasi munhu kungonyora zvauri kuda kuti aiwa ndinhingi chete direct kuda kuhanda kuya nenyaya yakabisira but inzwaika zvafanana nelast time takambopinzwa bhizi susu vanhu vekumasvingoka mainzi tichingonzi chese chinhu chinenge chine kakunyomba mukati konzi masvingo yapindira ndakaona masvingo negokwe ayayaya musada kudara but vazukuru ngatambe tese zvakanaka mumasendline esocial media umanditi anditi ngatambe zvakanaka chinzwa manje muzukuru yoga kana uchinge usati wasubscribe vazukuru vazukuru futi kunani kana ndapo panapa ka ivo vazukuru vanotora saanko bhutsu dzaanko indebvu kana ndima handimunoona imimi ndiri muchatitaurira kuti muri kuappruvera kana makatarisawo chiso chino nechino anko ndiani ndini handi but anyway chinzwa muzukuru kuno kuchannel kunonakidza kunonzi kusaint tv and kana usati wasubscribe kaya watobaya izvezvo watononoka obva wadzvanya bhero inonzi notification bell kuti patinenge tauploada every time unoita sei unonotifya anko nyaya munayo ndeyei tanyasimbonyasitarai nyaya iri kutondinetse amenoti munhu anganzi chakanyanyokosha chii bhutsu here kana kuti tsoka I think ibhutsu because bhutsu inovhara tsoka aiwa ini ndinofunga kuti tsoka because kune asitorinawo tsoka yacho alright saka munoti tiudzai mucomment section ndozvatida kunzwa futi kuti bhutsu kana tsoka chii chakakosha because ini hangu ndafunga kuti ibhutsu because bhutsu inokavha tsoka ininiwo ndikati waiwaka tsoka nokuti kana pasina tsoka bhutsu yacho naina basa but tsoka inogona kupera usina bhutsu tsoka ipere zvekudaro imdi muchatiudza nditi saka inzwai nyaya tauya nayo panapaka pane tsoka dzatoda kukuratidzai anditi imimi ndimuchaziva kuti ndedzani because zviri kutoratidza kuti vanhu tsoka iyoyoka havanotoiziva ndeani tsoka yacho I think the and muri kuiona ka iyo maiona ka tsoka iyi imimi ameno vamwe wavo vari kutotsoka idzi ndiye vamwe vari kuti hasi anditi saka imimi hameno kuti muri kuto ndiye here kana kuti hasi because last time futi pakambobuda picture reruoko rechitika sadza anzi vamwe vakati ndiye vamwe vakati hasi saka kokungotaura munhu kana une nyaya yako ingoiti dyo pajekerere pane kuti mumbotanga mumboti aiwa ona tsoka yachona ndiye kana kuti ona izva tsoka ya draw up aiwa vanhu ava kungwarisa kuda kunzi kana aisaka ozoti inhamisiri ndakataura zita remunhu ndakangoisa picture kana video anozotanga kukomenda oti ndiye ozonzi ndiani pane nyaya saka isusu hatisizombotaura kuti ndiani tinogona kungotaura zvataura vamwe anditi but munotanga nditi ndimati ango saka taurai aiwa kwevati ndongo ichiti vanhu vazukuru handikafuti mamuchida kurwira ango here wanga hausi wekurwira ka ndezvekuzvagwa nazvo indakatongozvagwa ndiri ango akarai ndiri ango kupi ango wacho unongosiyana kuti pati but ndiri ango futi tsoka idzika vazukuruka idzi ndedze muzukuru wangu wepadomboshava anditi vamwe vanoti anogara kumusha vamwe anditiwasabhuka anzi akachekerwa munda nasabhuka anzi vamwe vanodaro vamwe vanodaro but wo vamwe vanoti ndo imbinga imbinga vamwewo vanoti imbinga aiwa inhangu ipapa nditi vamwe vanoti ini ndinototi imbinga ini hangu sasekuru handitenderwa kutaura handitenderwe kutaura kuti mbinga ndiani kana kuti asiri mbinga ndiani imuso vazukuru saka uyu muzukuru ari kuti chi imbinga right saka muzukuru zvaari kuti ichi imbinga iwo nditi uchitaura ipapo anonzi boss G handiti inini hangu muzukuru wangu anonzi genius handiti kadungure sa ndo ane tsoka idzi saka munotiwo kudii netsoka dzatakuigirai idzi
Also last time waiti wakaoneiwa vanhu pane mukoma wangu mbinga yedu yaitawo 12 the house imba yavo yakanaka ndopepe pakaenda anonzani mukoma Philip Chiyamu muzukuru wangu ainini muzukuru vese nemaofisi emumatungamiriri kwese ikoko vazukuru wangu maarmy general okay saka mukoma Philip vakaenda kumba kwemukoma Jinimbe vachipiwa house tour muhouse tour maziso evanhu amene kuti anenge ari kuda kungoona zviri negative here pavairatidzwa bathroom pai pane the inner ways the mini nduwe right and I would say mini brief nduwe angakayanikwa on top of the shower ayo ngatiite tichivaratidzawo ndedzipi alright the eaves alright eka video kachika kaka apo pamusoro apo hani mapaona apo right good. So he is being shown the washroom, right? Which is a beautiful washroom, and I can say most of you don't have a washroom like that, or might die. And then muna akwenda achiti anoyanikira ma underwear pamusoro pe shower. Shibasari, it's his house. Imimi mndu wedzenyu mwayanikira pai chacho mwayanikira pamusoro pemicrowave. I think nyaikuti ayo avatoyanikira pamusoro pe vanotoisa microwave kuti vaomese. But kasystem ikako ndichazokudzai imwe nyaya panyaya yeku ndakamboomesao masokisi muoven. I think vanhu vakawanda izvo vakaita at least masocks kwete inonzi chiyamutindingazoti nendowe hazvina basa mumba make muda kuti ayanikire pai nayaomana aende panze akaenda panze futi moti anoyanikira panze always find negative thing muri kuti futi zvaipa aiwa ngativasiye vataure chakakosha ndechekuti anayo dai anga asina ndopamaitaura futi kuti haana but at least apane chi anayo saka ini ndiri kubva ndanetseka muzukuru mazimbabwens vazukuru vangu chaizvo muno tambai zvakanaka ngavatambe zvakanaka vazukuru ava vakanyanya imimi tambai zvakanaka vazukuru imimi isusu vanhu vatema vane ropa rered atiite kutamba tese zvakanaka zvinotonetsa so ndochatangoti kuigire vazukuru mumboonawo zviri kuitika mudzimba dzevamwe nekutaurwa nevamwe isusu hatisirisu tadero muzukuru wangu angotaurawo zvinotaura vamwe tokupaio kuti munozvionawo sei saka kumacomments uku don't forget also to like kuti chii chakanaka bhutsu netsoka wobva walaika wokomenta and share with your friends and family. Until next time, pano pa Saint TV tiri kuti much love.